6.5 Creator Studios. Feel the story. Know the story. Like souls, Mind 5 Creator Studios. Handisi kuziva kuti vanhu vari kupiwa mari kana kuti chii chiri kumbonyasoitika, but mawani. Recently mukoma Jeff Judah vakajoina ZANU-PF. Makaona the conversation yatakaita navo on this platform, matauriro avo. Mukatoziva kuti mukoma Jeff Judah havasirivo mukoma Jeff Judah vataiziva avo. Because tone yachinja, vadzora volume, hakuna mukoma Jeff Judah vakadaro. And ndikubva kusangana nevidheo rababa Mazai. Vari kutaura ivo kuti zviri nani kuti tigare the devil that you know Mnangagwa than kuti tiselect, tigadze, tiise Advocate Nelson Chamisa. Ndikati chii chiri kumbonyasoitika? Ivo vanhu vacho kana vachinzi vatengwa vari kumbotengwa nemari kusvika pakutengesa struggle kwavari kuita kudai so on. Imhori mari inonzi aiwa ninge atengwa, ninge achinja. Kana kuti vanenge vachingotaura matauriro aya iri nzira yekuti vawane recognition from the ruling party, and then the ruling party yozoti ninge ari kuita basa rega timupe mota, ninge ari kuita basa rega timupe mari. Ndizvo here zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika? Ndizvo here? The name of the platform is 6.5 Creative Studios. My name is DJ Oli. Ndinokuchingamidza mose nemufaro pachitubu checontent. Aiwa, panapa tinongodzifambira nyaya dzacho sezvadziri. Hatina zvatinobvisa, hatina zvatinowedzera, tinongokupai mozvionera mega. Tisingatambise nguva, toti tipinde muvidheo rababa Mazai. Muvanzwire vega vachitaura kuti Advocate Nelson Chamisa is the new devil. Isusu toroda zvedu the old devil watanoziya Mnangagwa. Mawanaya. Vegedza tinzo kuti sukunzi chii apo. Pakashata. Vazukuru wambuya nehanda maswera sei kwese kwamuri. Right. Nhasi ndiri kuda kubata nenyaya ye-opposition politics in Zimbabwe. And I want to put my energy muna Nelson Chamisa. Right. Vazukuru wambuya nehanda. Kana imimi muchitukiridza, muchituka zvinonyadzisa pa social media, musingatomboshke kuti muri kutuka, muchionekwa, muchiita sei, muchitukirira nokuti Chamisa aitwa criticized. Zvandiri kuda kungotaura nemi ndezvekuti zviri nani kugara the devil we know Mnangagwa. Zviri nani tigare the devil we know. Kuti nhasi kune makore, nhasi kwakachena, nhasi benzi redu riri kudari, riri kuita sei. Zviri nani tigare nebenzi redu ratinoziwa kana imi muchitukiridza nokuti criticize Chamisa. Right, nyaya iri kumbonyazotangira papi? Chii chiri kumbonyasoitika? 3-4 days ago baba Mazai vakaita a video vachitaura kuti Chamisa, where were you pataikuda? And makaona Evangelist Bullet na Comrade Whitehead vakauya on this platform and vakaresponda kune mashoko aya, and comment section ya baba Mazai yaipisa zvekutodaro, vanhu vachipopota, vanhu vaane hasha, vanhu vaane shungu zvekutodaro. Vamva vaita a follow up video. Saka vari kutaura kuti it's better kuti tinge tina Mnangagwa tinoziva kuti ane utsinye, haana basa nevanhu, haana rudo nevanhu, haana moyo nevanhu. Zvese zvinotaurwa nana Makandiwa zvazviende zvekuseri kwenhingirikini kwembudzi zvazvo zvavanenge vachitanzi Makandiwa anzi Mnangagwa ane moyo wakanaka. Ndipresident wekupi kana kuti mufundisi wekupi anosapota president akaita saMnangagwa? Do you think kuti mhuri yaitaidza mara right now ingaende kuchechi kwaMakandiwa achisapota tsvina dzakadaro? Never. Because vanoziva kuti baba vedu
hanzvadzi yedu mwana wedu akaurayiwa akatsakatika because of the system. And who was in the security sector patime iyoyo? Ndiani aimhanya achita kuti zvinhu izvozvo zviitike? Mnangagwa. Saka ana makandiwa, they are just there to brainwash pfungwa dzevanhu. Saka panapa zviri kutaurwa panapa kunzi it's better kuti zvedu tisapote vaMnangagwa vatinoziva. He is a better devil than kuti tiunze advocate Nelson Chamisa. Amene kuti iwe unoti chii nazvo. Isa comment mucomment section utaure mafungiro ako, maonero ako wakasununguka. Kana uchida kuisenda riri audio chairo torisa pa platform. Namba dzangu ndo dziri pa screen idzo. Rega tipedzise tinzwa kuti baba Mazai mufungo wavo uri kuti chii. Handiti akaita chii Chamisa ichocho chamunoswera kuti naye tikiti wamukritisirayizirei, right? Tiri kuswera isisi tichiita criticize Mnangagwa, tiri kuswera tichimutuka Mnangagwawo. The same ndo zvinoitwa ku-opposition political leaders. Zvatiri kuita Mnangagwa izvi ndo zvatinongoita the same ku-opposition political leaders. And kana ma-opposition political leaders and their supporters wasingade kuti ti-criticize ma-leaders awo nema-parties awo, ngava sa-expecte kuti ticha-criticize Mnangagwa. Munofara kana tichituka neku-criticize Mnangagwa, but munogumbuka kana tichi-criticize ma-leader enyu muri vanhu vakaita sei, muri kuda kuachiva chii. The same criticism yatiri kupa Mnangagwa ndo the same criticism yatichapa ma-political parties nema-leaders acho e-opposition. Expect that to happen quite often, right? Akakupei Chamisa yeyi musuno apa, not very long this year, announce kuti ari kuda kufoma zvemovement, hazi kuda zvema-political parties, ari kuda kufoma a-movement. Tese maziso kusvinura kuti pane movement. Nguva diki zvaiswa paside. Aiwa, akufokasa ne-agenda 2026. Tese maziso ku-agenda 2026. Kotovo kuisa paside. Vaenda vati zii. Iko zvino akudzoka kuti I'm back. Yowe. Naimi. Toswera chingotambiswa bhora nepwere. Toswera chitambiswa bhora nepwere. Imiyo vanhu wacho vanomusapota Chamisa, imi muri vanhu vakaita seko. Makangofanana nevanhu vaED. Munhu anosapota Chamisa, munhu ane tariro yekuti Chamisa achaita miracle muZimbabwe, haana kumbosiyana nemapenzi aED. Ndo message yangu iyoyo. Kana mchituka tukai, kana mune hope yokuti Chamisa achakuyambutsai kuKenani, hamuna kufanana nemapenzi anosapota ED. Mazvinzwa. Airiri zvangu iriri aiwa ndasarenda zvangu, handina nemuromo, handina chekutaura. Isa comment section wotaura mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Kana uchida kundibata wosenda voice note, senda panhamba dzangu dziri pascreen idzo. It's for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes. To inspire for now, let's meet in the next video.